kune vanhu vaonekwa vakanamirana uri musi wechina kumasowe. Vanhu vanoti vanofanira kunge vachibata nhatu dzekumasowe, vari kuti nhatu vamwe ndo 3 o'clock, asi vazowanikwa ruzhinji rwese rwaonekwa rwakamira ruri kutsvagiridza kuita kutsvagiridza kuti pakawanikwe here vanhu vanganga vachiziva hama dzevanhu vange vachisunungurwa. Saka zvirava kurikudza mabasa munovakuti anozofonerwa kuti auye ndikuona vanenge vakuda kurwisana ipapapa. Saka ndiye murume wacho here uyu? Iwe kazopa nevanhu asi pane vamambodzwa kuti mukange mune ruzivo rokuti tingange tingafambise kuti tisvike pavari. Mambodzwa kuti divire kumugamu iro saka tikakwanisa kuti tifambe here tisvike kuti titsvaka kusvika pavari tikwanise kuona kuti zvingafambisa ipa tinogona kuti tifambe zvedu tisvike ipapo. Pamsoroi. Tiri kuti pamsoroi. Isuwo tiri vemedia tinoda kunzwisisa zvaitika pano kuuya kwatinenge taita, uye tinochengetedza ukama hwevanhu kunyange vanhu vatadza. Mutemo wedu wehurumende hautendi kuti murove zvamaakuita izvi. Imbombirai kurova, vane matsvimbo imboisai matsvimbo enyu kurutivi. Ndokumbirawo vabereki mumbosuduka zvishoma. Tinatsonzwisisa. Naimi makadi zvenyu vabereki mungava munoziva here vanhu ava ndevekusowere chitsiridzo ndizvo kudzo kwatamboita naika zvakanaka mudare wekuchechi kwenyu uyu mudzimai munotomuziva zvakaoma chokwadi chitiko chaitika chinoshamisa naika mamboti munooma vato here pahama dzacho vamunoziva nekuti ndime munoti munobatsirana navo munobatsirana pamwe chete pane hama dzake here murume wacho ari kupi? Ndiye murume wacho here uyu? Iwe zvakaoma hama dzinodikanwa chiitiko ichochi chaitika ichocho pabasowe echitsiridzo kune vanhu vaonekwa vakanamirana uri musi wechina kumasowe. Vanhu vanoti vanofanira kunge vachibata nhatu dzekumasowe, vari kuti nhatu vamwe ndo 3 o'clock, asi vazowanikwa ruzhinji rwese rwaonekwa rwakamira ruri kutsvagiridza kuita kutsvagiridza kuti pakawanikwe here vanhu vanganga vachiziva hama dzevanhu vange vachisunungurwa. Saka zvizhinji tichazvinzwa zvakare kuzere kubva kune muridzi womurume ari kunzi anova achimboyawo pasowe ipapo mukuburikidza nemabasa ndiye anova achirwisana kuedza kuda kurwisa vanhu ivava. Kuburikidza nemabasa munovakuti anozofonerwa kuti auye ndikuona vanenge vakuda kurwisana ipapapa. Saka tichazwa zvizere kubva muchikamu kwamadzimai avaziva sei vafonerwa unzi vafonerwa kumanga vari kumasowe kushandiro vandokuziva kabisa vanozivana vese vana